kutora mukana uno nditende mwari wa masimba ose nekutunga miriri we Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Ndoda kuti nditore mukana uno ndigamuchire nekutenda vakuru vandipa mukana uno, baba vedu baba overseer Muringai na deputy chairman vedu baba Reverend Nyedza pamwe na secretary baba Reverend Menje. Uye ndoda kutenda kuti mukana uno mukana wawandizarurira wekuti tishee pamwe chete musangano uno une chekuita une maresults ekurarama kwemunhu. Ndoda kutenda kuti Mwari vakatipo simu yakanaka kubudikidza naana baba vakaona zvakanaka kuti kereke navanhu vazvizive kuti kunyange zvichioma kuna Jehovha anopindira. Simu yemusangano uno inoti divine compensation. Divine compensation chireva kuti Mwari wedu ndimwari wakatinakira. Pane zvakawanda zvinoitwa naMwari zvinoita kuti timu yedu ibude zvakanaka. Tine bhuku riri kuti hatikatora simu redu riri kuna Joel chapter 2 verse 25. Regai ndiverenge kuno Joel chapter 2 verse 25. Ndichakudzoserai zve makore akadyiwa nemhashu negwatakwata ndamupedza chose nomuteteri. Iyo hone yangu huru yandakatuma pakati penyu. Regai titende Mwari pamusoro penyaya iri pano. Kana tikadzokera kutimu yedu iri kuti divine compensation. Divine word inoti divine rinongomirira holiness, rinomirira umwari. Compensation rinomirira kudzoserwa zvakanga zvisipo zvichidzoka kakapetwa. Regai nditende Mwari pano, ndine bhuku remurume anonzi Joel. Ari kunyora nyaya yakaitika kuvana vaIsraeri. Jehovha vatendera Israeri kuti asangana nehondo inorwadza, hondo yemhashu, hondo yemuteteri, hondo yamupedza chose. Aive gore, hanzi ndichakudzoserai makore akadyiwa nemhashu. Ndichakudzoserai kureva kuti pane gore rakatorwa risina kana anything chakabuda. Gore zvichireva kuti time yemunhu isina kana chayakaburitsa. But Mwari zvaive mesa Mwari muhondo iyi yaive hondo against vana vaIsraeri. But Mwari varangarira Israeri vaakudzoka vari kuti ndichakudzoserai zvakadyiwa nemhashu namuteteri namupedza chose. Kureva kuti kana hondo yasumuka vari nehama, kana paine zvaunenge wasangana nazvo, hazvirevi kuti type yehondo ndo inokupa type yemaresults. Mwari kana vakurangarira, Mwari vanokurwira neimwe nzira yausina kutarisira kuti Mwari vakurangarira. But hondo paiisviriridza, vana vaIsraeri vakatofunga kuti havana anovamiririra, vakatofunga kuti hapanga takutoparara. But Mwari vaiziva time yavachakombanseta time yavana vaIsraeri payakapedzwa namhashu namupedza chose. Kureva kuti time iyoyo Mwari vaiikaunda. Ndo pandiri kuda kusevesa the word divine muhondo. Mwari vanoti anti Jehovha wehondo, Mwari wehondo chose. Hakuna type yehondo iri pasi vaMwari. Saka vari kuti ndichamudzoserai kureva kuti Mwari ndovairwa. Ndo patiri kuona wedi rekuti divine riri muna Mwari vachimiririra hondo yaIsraeri. Ndichakudzoserai zvakadyiwa nemhashu. Kureva kuti iwo kanditarisa uri pano, unga uri kwauri ugere pano, uri kundinzwa ipo pano pandiri kutaura pano, pane zvakakukomba zvawaifunga kuti hauchabuda. But Mwari vari kuti I remember you right now, I restore you kuwedinoti compensation. Tinorwana tinozondo munobuda kwedzinoti redeem to recover. Kureva kuti taakudzoserwa zvakadyiwa nemhashu zviya, zvatakarasikirwa zviya, zvichibva naMwari. Mwari vakatanga hondo, Mwari vanopedza hondo. Kana Mwari vatanga hondo, handiwo unorwa hondo yacho. Atanga hondo ndiye anoipedza. Varume, tikatarisa nenguva takatarisana nayo, pane zvakawanda zvakabuda mugore rino ratiri chairo. Mune hondo yakasimuka yekuti kana munhu akafunga nezvehondo iyoyo akashaya solution. Ndikaikafunga nezvehondo iyoyo ikashaya solution. Kana ndichitaura hondo yandakatarisana nayo, ndiri kutaura nehondo yecoronavirus.
coronavirus. Tinemba unyeka zakawanda, zakaduma na msoro, pa msoro ni coronavirus. Pati mwariwa hivi ni minduru, ya kutatisu zoparara, ni kuna kwa coronavirus. Pati vangi nyaya, ya kutatisu zamaka jirwa, taka jirwa jizo, taka jirwa vainema, vainichis, taka vari wa mabota, taito mwata acha furwa, taka gara mzimba maka farwa, taito mwata chapira mzimba, ya bayo ili time, ya inje sima korese, acha para zavano, God is there to restore, inguwe chaka prezirwa, ya tenga chaka fariwa, tina mwari alo ruira, tina mwari alo shengeja, tina mwari alo zosera, yo madalaga za David, ukenda kupuke ya Samuel, chapter 7, ino chaula za kanaka, David waenda kuhondo, na machinja ake, achizoka, anu wana Ziklag, Ziklag rewe kuta, reka wana David, na machinja ake, ne muli zake, ne fuma yake, but aenda kuhondo, ziwa mingi wano uya, wano siko pamba Ziklag, but divine, aizuona, divine no kushengeja, saka pangasia, bukuramu nilo chisakananga, sose sakabiwa, ne sakapangwa, apane chakano uraiwa, wapambi wakatoro wakenda naso, batapitangu choka kuhondo, aina wajaina machinda hake, waku wana kutara parara, waku wana kutara cha moto, wakati waenda, amuri zaenda, fuma yaenda, wanu tanga kuleta, wanu punta na wanu mahama, tuita say, musa apachina, ama zaenda, wakati waenda, tuita say, wanu lakupani kina David, nekuli ya ngari mkulu we hondo, wanu chikuna David, zosa ama zedu, zosa muri yedu, wanu lakumataka, chinwati faza pano, David waka ngakara itwa, David waisiva, kutipatini muna, we are not alone, we have divine, divine ano compensator, ano papu nda Jehova, ano chumarika na tika tevera, tino wabata hile, David ano zika Jehova, tevera, dopa ni ya yangu, tevera, time of compensation, yakanga ya tanga, time ya kuchwa sasaka biwa, yakanga ya tanga, David ano tunamachinda, laro tanga utera hondo, hallelujah, hallelujah. Vatevera hondo, vari mudzira kutera, pane masoja akaneta, vakanga vaine zomba, pati mapera simba, vanotanga kurara, vamwe vanofara nyota, vamwe vanotanga kudzokera mudzimba, vamwe vanosungirira, pavari kusungirira ipapo, David ari kushinga kuenda, David watsungiswa naye, there is a divine compensation, yakanga yava pamusoro paDavid, David waizviziva kuti handisi kuenda mahara, uye handisi kuenda. Dina divine. Church, urara, uparare. Aufambe weka. Pana divine. Alikuona hondo yako. Pana divine. Alikuona na msiku rako. Dura kuza ama yako. Unga uri kwa uri koko. Dura isi divine. Kwa uri koko. You are not alone. Kuna Jehova. Kuna mwari we hondo. Dapita hondo za sakana. Anu taula sakana. Achiteme. Bani kwa sangani mamburanda. Akanga ari mumwe wapambi achiva irwara atadza kuenda kwaenda vamwe ndopavamubata ndopavamubvunza ndokuona kuti munhu aida kuparara nekuda kwenzara vanopa chikafu vanopa matumbu echingwa vanoona kuti ararama vanomubvunza kuti uri wani wabva kupi iye anoti ndiri muIjipita takanga taenda kunyika dzezasi kunopambaya pati tiri ikoko takanotapa Ziklagi ndobva tambobata mhuri dzose nezvipuma yese ndobva tauya nazvo patini ndasara pano ndasiyiwa ndichirwara David anoti unogona here kutiperekedza kunosvika kune vanhu vakapamba zvikanzi kana ndikaenda nemi mutenzi wangu ndinoziya ngondiparadza asi nekuda kwenyasha David anoenda naye iye anwaridza hondo pandiri kutaura nyaya yadivine kuti une hondo yako yakareba unenge waripo uchitambudzika zvimwe zvanga zvatora tariro yako zvimwe zvanga zvisina kana kuti ungafunga kuti kuna mwari kudenga ndo zvakaita hondo pano varume vakanga vafunga kuti hama dzatopera mhuri dzavo dzaparara nezvipfuwo zvaparara pati David anosvika pamusasa wavavengi anowana vavengi vachiita zvavaita bhuku yangu yotiudza zvakanaka kuti vakarwa navavengi chakandifadza ndechekuti David anoti arwa navavengi akadzosa zvese
sicha akatorwa hanzi zvakadzoka buku yangu yandudza zvakanaka patiri kuti compensation compensation inogona kunza zvinhu dhapo inogona kunza pfuma yanga yapara iri dhapo pana akutorwa akadzoka nezvimwe zvakanga zvisina kubiwa my god my god tina mwari unodzosera tina mwari anodzosa zvakadyiwa negwata kwata zvakadyiwa nemhatsi não pensa chose, tina Jehova, anorangarira kereke yake, tina Jehova, anorangarira nyika yeZimbabwe, tina Jehova, anorangarira nyika yeSouth Africa, Africa for Jesus, America for Jesus, over the world, kuna mwari ane mhinduro, nenyika yake, kuna mwari ane mhinduro, nevana vake, ndinokuudza nhasi, mutendo wakanditarisa, munhu wamwari wakanditarisa, zvawakatarisana nazvo kuna anokurwira kuna anodzosa zvakadyiwa negwata kwata zvakadyiwa nemhasvo namupedza chose ndichitaura pekupedzisira ndine bhuku iri kuna mabasa apwa Second Kings chapter 7 inotaura pamusoro pevarume vanhurume vakanga vaenda vaperembudzi vakanga vatorerwa utano hwavo vasina tariro pamusoro peutano guta richiti rikavaona raiona vanhu vakafa guta richiti rikavaona raivarizisa raitona tikapfuma kure tose tinoziva kuti kana munhu ari kumusasa yatinoti lockdown hakuna unosangana naye ndopatakaona pakatangira inonzi social distance haugone kusangana nemunhu ari affected haugone kusangana nemunhu ane chirwere chinotapukira ndosaka uchinzwa veutano vachiti now we have social distance because of corona virus ndoti manheru ano varume ava vakarangarirwa namwari vaakusangana inonzi divine compensation ndopatinoona vaasiriya vakanga vakadzika misasa yavo vauya kuzotora Israel havana kuziva kuti kudainga kuna mwari akanengesina divine yevarume vano vaperembudzi vaakunoita konka the city in Jesus mighty name vanogara pasi vanotanga kufunga kuti nzara yatimata vanhu muguta havachabuda havana kuziva kuti nemuguta lockdown yaafeta vanotanga kugaya vakati varume taane mazuva tisingadye chinhu tisingawana anoti vazotiona but tariya imona tikaramba tiri pano taakutofa zviri nani tiende kuhondo kumusasa yevasiriya kana tikapara taparirayo kana tikararama tararamao taakuda varume navakadzi vaencouraged kuenda kunoshumira mwari wavo vanotenda kuti zvakaoma our solution is from the Almighty, is from divine. Our solution is from our God. Rekani kutaure masikatanas, varume vanotora action, vanotanga kuenda kumisasa. Divine anobva anzwa, anzwisa mibvumo yekuvhundutsira. Hondo yavasiriya vanonzwa mibvumo, vanonzwa kutinhira kwehondo iri kuuya. Nyamba healing yasvika, nyamba restoration yasvika, namba recovery yasvika. Vanonzwa mubvumo, vanotanga kutiza one by one, vanosiya misasa isina vanhu but ine chikafu. Maesera akasungirirwa sirivha nendarama zvakazara. Aiwaka varume kwavaridzivazvo vatiza ndovaivwa naIsraeri but Israel ana divine compensation. Ari kusvika pamusasa vari kutanga kupinda pamusasa vachiita zvekunyangira vakaona hakuna munhu vavenge vatiza vari kubvisa nehembe nehembe vachikatanira vachitiza vachiti zvina kunete kunotiurayisa varume vanonzi vakatanga kupinda misasa ndokutanga kutora chikafu ndokutanga vacha vapedza kudya vakaona kuti nguva vachina ndokutanga kutora chikafu chiya ndokunochinika samwe kusvika vaenda muguta kunoudza veguta namambo weguta kuti varume muri mulockdown but now it is over handei titore chikafu tirama nevana vava ndinotora mutende kuti nhamo yako inaari kuiziva dambudziko rako rinaari kuriziva nezita rajesu tenda chetewe kuti una divine tenda chetewe kuti una vana vakurwira ava vakatenda vakaziva kuti
vachiruramisa ndakuda vanhu vanoenda nekutenda pamberi panama kuti nometa zvakaoma kuna mwari anorwira nometa zvakaoma kuna mwari anokombomseta zvakadyiwa nemhasvo zvakadyiwa namutetenga namupedza chose wakafirwa iwewe hamuna kuzvisireka kuzvara nekuti mwari anokombomseta vakafa vaya kuti akuratidze kuti ndimwari anodzosera zvakadyiwa nemhasvo namupedza chose basa rakapera wakufunga kuti ndotanga here kuapplya ndati applya kuna mwari anodzosera zvakadyiwa nemhasvo namuteteni namupedza chose muri yarwara iri kurwara neiko ihondo chete kuna mwari anodzosera utano hwakadyiwa nemhasvo namuteteni namupedza chose ndine munhu arari panapa zvako zvinotoita africa wee zvako zvinotoita don't give up mwari wedu unawe don't give up kuna mwari vanochengeta ndosaka joweri tadzoka mubhuku yedu anotenda jehovha vanoti ndichakudzoserai makore akadyiwa nemhasvo akadyiwa namuteteni akadyiwa namupedza chose zvako zvinodzoka zvako zvinodzoka tenda kuti mwari waunonamata ndimwari ane divine ndimwari ane umwari we can't compare our god nezvimwe zvimwari zvatingaona we can't compare our god nevafemiri vatingaziva we can't compare our god nen'anga dzimwe dzakawanda tina jehovha anopfuura mawichi doctors tina jehovha anoti akasimuka hakuna mwenge unosimuka ukaenda kuna isaya anoti ranganai zvenyu asi zvichakona taurai shoko haringamire rega ndikuudze shamwari anorwa newe anotopulana anogara pasi oronga strategy yehondo haazive kuti ari kurongera divine you are not alone rega nditi Moses achiberekwa mumazuva ekuurayiwa kwevana vakomana vanhu vazhinji vaitotarisira kuti hakuna mukomana ari kuzorarama patiraka ndikunzi pakaita misi yekubarwa kwemurume akanga aine divine oh my god mai vake vanoti vachitakura pamuviri vanhu vanotanga kunzwa mudumbu vakati mai ava pavari kunobereka vakabereka mukomana varasikirwa mwari wekudenga wakomborere ndokuudza kuti tina mwari unochengeta munguva yematambudziko tina mwari unonyaradza vanochema tina mwari unomira nevanotenda mwari oh my god ndoda kuti usimudze maoko ako uri paugere ipapo nepaukamira ikoko neeriya yauri kana uchindinzwa your healing is now here your deliverance is now here in the mighty name of Jesus rega ndikutaurire dzosera dzokera kuna mwari kubva yaminati yandiri ari kundinzwa izvozvi ndakupa the word of encouragement you are not alone you are with God our God is a living God is a living God he is not a failure ndimwari anomira pazvivimbiso zveshoko rake uri pawakamira ipapo ndinzwe mwana wamwari namata kuti mwari mandirangarira kana uine chirwere changa chichikunetsa nekuda kwedzisweti rine timu inoti divine